There is none. The vehicle licenses the world over are taken by the city. The cars, ziri kufamba muno murodi itsu, ndidzo dzinobhadhara mari yekuchengetedza chi? Marodz. So zvakaitika in 2009, pane mumwe munhu akanyora futi a piece of paper, ndobati mari yemazinara iyai, yema vehicle license yanga ichinda kumacity, yakuchinda kune chinhu chinonzi zinara. Kuzinara ikoko yanga yakakombwa. Nemba hava makororo nevanhu vakadaro da anditika makororo aya nemba hava ndobva vaiproceda kuba mari vachitenga vakadzi vakanaka naka kudarika vevamwe nemamasaji nezvimwe zvinhu zvakadaro nemota nedzimba dzakadini dzakadaro. Izvi zvinhu zviri muaudit report ya auditor general zvandiri kutaura. Vamwe vaitengera vakadzi vavo vhudzi rekuBrazil, vamwe vachitenga chii zvichiita zvakadini zvakadaro. Ndobva vatadza kana kugadzira kana road imwe chete kusvika parizvi. Ndokutanga kudya mari iya semushonga wechi wemusana zvisina tosi. Saka marozi ndobva apera. So iko zvino vari kutora mota dzedu iye 800,000, vanotora 64 million votidzosera svipururu svemari. Sinova izvo chabuda muaudit report rakabuda kusvira zuro re1 million US kuti tigadzire road dzese dziri muno muHarare. 1 million US kana uri muconstruction haigadziri kana 3 kilometers yechi yeroad. Asi tinenge tavapa dzvamutsvamu re 64 million tovapa futi fuel levy sevagari vemuHarare, nokuti tisi tinomwa fuel yakawanda inosvika futi ku 60 million. Votora carbon tax inosvikavo kunana 10-15 million. Then isu wewe kana uchibuda muHarare unobhadhara toll gate, kana uchipinda muHarare unobhadhara toll gate. Asi mari iyoyo yekubuda muHarare vanotora, uchipinda muHarare vanotora, havatipi kana senti.